Francois Joseph Karichi. I'm the acting secretary where this community Mutemwa. Chipwa Mutemwa injimbo ino yaichikare injimbo yachengetwa nangwa maperembudzi endikare tatasato vano vaigara mukati menjimbo ino kare pasati panokwa drug chiwesha chiri very contagious and number zhinji yaifa panguva yacho. Then drug rakazowanika zvekuti number zhinji yava ipo pari zvino ya under treatment and so that's why vazhinji vavo asisiri contagious saka vanhu musavhunduke kuya kumutemwa and makasununguka kumhosana navo kudya navo even kushare navo because right now tasava number 33 mapatients atochengeta panapa so zvakaonekwa kuti senzvimbo haisi nzvimbo yekuti icharamba ichingoshandwa namaperembudzi kuti macases eleprous amashoma munyika so tinoketa again for what physically challenged so we've got 39 in total then 23 ndoma post leprous patients ndovangwa namaperembudzi then 12 of them ndoma what physically challenged then ne former destitutes so chinotika pamutemwa mostly it's a non-profit making organization and they rely on donations from donors from different communities from different societies so everyone are free kuyo pamutemwa nechese chaanokwanisa nacho so some of the challenges atofesa pano pamusha kuti tinge tichengeta namba nesekuru varipo mostly in our yeutano wao pa health because our budget it needs about $300 kuti vange vane health right because pa 23 wao vazhinji wao ma post leprous patients vese vachine ma fresh wounds under daily dressing. So there's need of bandages, mago swaps, my J&Is, and my betadines, nema razor blades, trimmer, those my wounds. So the main challenge is health. And pa my patients are there are some vantoda special care, vantoda even kugeziswa, vantoda ujikiswa, vantoda upfekezwa. So there's need, there are some want to feka my diapers, and there are some wasa kwansa kutozvitira those ndo vano bigwa from the main kitchen and there are some vanokwanisa kutozvitira mabasa emaoko vanokwanisa kuzvirimira kuveza mpini kuruka mahes and so forth so vanhuwo vakatofanana nesu musociety zvekuti they need our help tiri munyika matiri momu and we have to remember that they are there and vanodawo rubatsiro rwedu and in terms of food ne clothing they also need those things because mostly hatina kwatozviwana so in any kind, we accept my donations. Also, singave mbachka, chingave chikafu, because utano kutungo right man doo jgo chikafu chakanaka chitungo jgambi zimbamedu. And in short, apart from relying from my donations, we've got my projects at no eater. Ekuti tone tirara meo, we've got 5 hectares. Sato wanzori maza, takarima shibage, takarima nzungu, takarima nyemba, takarima beans. And we've got a garden, atono rimama vegetables, tine kaplantation yekuti ma banana tine orchard yema fruits tine nzimbe tine miriwo tine ma carrots zviri ku garden we've got a piggery project where you can patukwe kwatotengesa chi nguruve dzatotengesera vanhu toone kwaone kuraramo tine poultry project where we sell my eggs at $4 per crate tine ma beehives tine project yenyuchi tine mbudzi tine mombe tine irrigation yataka donatirwo zvese zvitongo zvati vawane kurarama and mukatisa kuti dzimba dziripo idzi kare vaigara kuold compound iri kuzasu but mamwasho mastructures acho akatofa so dzimba idzi vakazodzidonatirwa na the late first lady Salim Mugabe ndokwavakisira chi tuma two room houses tine bedroom ne kitchen then ma bathrooms pakasti nemagiza avo ipapo so another challenge ndekuti dzimba idzodzidzi since dzakavakiswa dzoda kurenovatewo you know dzoda mapaintings some of them are ceilings acho a deteriorate so we need help again pakurenovata dzimba idzodzi nekuti dzingoonekero sezvo iri nzvimbo inogara vanhu and another challenge iripo is about our staff yedu mostly it's more like voluntary kushanda kwatinoita mukati menzvimbo inoyi so some of them we just need a token of appreciation because vamwasho vane mhuri vadonesa vanawo kuzvikoro so we've got another challenge pakupa masalaries even kustaff yedu inoshandira mapatients yaya but all in all our patients they are free to everyone hatina ari violent and mostly mwana atinopa napa maold aged she wrote the youngest kuma female she's 19 she's physically challenged and she's blind then the eldest kuma female tinagogona vana about 99 years and va post leprous patient then kuma male the youngest he's 25 and he's epileptic and he's physically challenged then the eldest he's about 104 and he's a post leprous patient I think in short ndo mamiro akaita musha wemutemwa so rubatsiro vanoda kubatsira vose makasununguka
kutishanyira pamutemwa Leprosy Catholic and Care Center. It in our tent report 24/7. My name is Father Alfred Patience Tigere. I'm a Franciscan from Harare, and we are working here at Mutemwa Leprosy Center. And I'm the administrator here. I'm looking after the leprosy patients, and we have 42 patients with us, and we are trying to look after them after the Zimbabwe Leprosy Association was taking care of them. And just recently we have problems of getting some funds to feed the lepers, also to have the bowl of water which we are supposed to give them. And so we are looking for the donations for this. And next month, from 1st to 3rd of September, we are going to have the 38th anniversary, where we are going to invite many people to come. We are also going to pray and also to do a bit of the fundraising. So we are inviting you all to come to this event, which is going to be magnificent for us to support our lepers here. And maybe today we are going to show you maybe two of some of the lepers, just maybe they can share their little experience. Thank you. Jesse Brown. What anga? Jesse Brown. Ndakauya muno. Jioni yakanishikira ndiri muno. Takazobuda kuenda kumapurazi varungu achigere. Zvino pakaenda arungu. Ndipo takanzi dzokerai kwamakabva. Tikanzi isisu nakumarawi hamudzokere pano kuti kwenyu kure pamusangano. Ndiko kupata dzokera muno. Zvino Jioni yakati chiuya tigare kuno. Zvavasati vaona imba. Ndiko kugara navana vangu vairi kuvaendesa kurososi. Ndiko anga achichengetewa vana vangu. Kusvikira Jioni atsvagiwe. Ndakasvikirwa ndini ndakarara kudai nanga chivadziwa namusoro. Akati mukugarirei namurungu pano. Ndikati aiwa ndisati ndapiwa imba mukomboni. Ndanga ndiri kumapurazi. Ndekupa ndazopiwa imba. Ndekupa ndaenda mukomboni. Jioni akati chienda imba yaonika. Ndiko kuona kwandakaita naJioni. All right. Eu não sei se você está fazendo isso. Sakando fazendo o papa mais longa iroliê, copora parinho ita ningará donhenta chibuno ijojo. Sofam bachet, minha mantisos, assim como eu, ah, aí bateba, cobrem, ah, aí bateba, e anunciando minha mãe, mamacumbo, mamavoco, não irei chay mamoedo, aí, as bateba. Ndiyo mabatiri ya zine zineta matangiro yacho ya kutu utangisiwe unonjwa zino yao zino kufesua se marali zino utanga kukupa chando utanga pa chando ito chie utanga kutsemuka mwese makumbo uita ninge mangu kutsemuka ukapenza kwa kutsemuka iku hapo uona kuti nyama yanga ichasira iki. Seguir a coluna e os homens ou as assassinas. Vamos em Otanga com isso. Mapirembuzi, Yanotanga Kunzga Zaligua Besi. O Katanga Kunzga Zaligua Besi. O Motora Pamu Sauti Oma. O Tugutara Kassina Mapirit. O Sauti Okupa Ofensa Oma. O Kamalika Frika Inspirapo. O Nona Confessa Papa Kuchitas Mapungu. O Kaitas Mapungu. Se não for o cupi, não mumbo, mura. Diz assim: não fez suco a mais. Outro fez suco. Se não gona com vara muna. Se não gona com demura a. Que muna. Se não gona com demura, materembuzi, aí demure. Assim, Jesus, essa aí, Jesus. Diz assim: não demura.
makure mbuza alimuri asi anoita maronda mushigunwe zvako asi azosike pakudimura asi patsinga chaidzo pazvigunwe achizogona kuti chidaiko chikaita ronda chatomira chatomira achizogona kuti chikotame chigone kubata chinhu isi kudhara takarapiwa masinivi chiyiwa handina kana masomo angu chiyiwa handina kana makumbo yangu chiyiwa handina maoko yangu chiyiwa handina ndio mabatiri ya rokorosa ore saka munotoita mabasa here kuguka kana makadaiswa munotoita mabasa kutoita zvese kutobika kana kutorima munotobika ore saka mungatisana kuti pana pamutemwa makauya rini kana kuti pane makore mangani kakare asi John Bellbin makamuona here aiyo makazosvika asisipo ndakana naye gore rakauya ndiro gore rakasimuka wenyeni kuti ndikutsvake stand Alright. Kana muchiti kutsvaga stand gogo muri kuti musati matsvaga stand maimbogara kupi kuti muzoti kutsvaga stand ikagara kumboni wekudhara Alright. Saka kuti munhu azonzi akutsvaga stand chii chinenge chaitika kuti uzonzi wakukwanisa kuti utsvage stand unogara wega chinenge zvamira sei wana mwana wangu waii kukomana nasikana saka zvikanetsa kwakuti ndiwapinze chikoro All right. Saka ndipo kamurungu kakhale muno mukakhale kasista kakhashedzi kakatalini ndiye akataura kuti ndikutsagira stand kuti une mwana wechikomana ndikutsagira ng'ombe ndokupa saka kutsaga stand kwakaita katalini ndakabatiwa nebvumvu kuenda kugoma wana wangu akasara naamai muchakabva saka kugara kwaakaita wana wangu muchakabva amai akagara kupinda chikoro mudzi kugoma mudzi I'm going to go to the house. Nesikana akarohwa kunza kunyika nina jose ari pano zvipo zvitatu zvana izvozvo saka ndakazvigona kuti ndizvidii ndizvichengete ndichizvidzidzisa chikoro mari akabvisa nikatarini saka ndipo akazozonditorera fudi wana iwa achienda nawo kwamakuru ndoko akasvika zvikakuriri iwo akagarawo naame wacho kuchiredzi nanasuno kuti ndiende mazisi akakunyudza kudii Alright. Saka gogo chii chamungada kuudza vanhu vari kunze kuti rubatsiro rwamuda kunzwa ko muri Zimbabwe kuti vanokubatsira sei chii zvamuri kuda kuti vanonyanya kuda kubatsirwa nazvenyu ndikuda kubatsirwa nemuzimba kana muchiti chimba munenge muchireva kuti stand Alright. Alright gogo maita basa kurangura ndinaro ndirikushira nenhaka yekuti ndaendawo nawo pekuti vana vangu vaiti sevadini vadini vagaro ndaona vakanzi vakadikidiki vachidini vachigara zvosoti pamwe ndinogona kufa vasina paanozoenda nekuti nongozvotidai mwari ari kundigonerawo nenyasha dzake ndagona kunge munhu anogona kurarama andichiitawo zvakanaka nekushuvirawo murume wangu ari mukati mejei dai agona kubudawo tichive tiri pamwe chete tichingozvipa nezvatiitai tiri pamwe chete ndakati dai zvinge zvinigonera pana izvozvo asi chikuru pane mwoyo wangu chaipo chaipo ndiokurwarawo kwandinoita ndosvika kuti dai mwari andigonera kudai ndichikwanisa kudini ndichiporawo achiregera kuti achiita sei ndichirwadzi mwoyo wangu uchigara wakagazikanawo pamwe chete uchiona ndimuvega zvakanaka asi shiro yangu ndokunyatsotaura ndiyo yekudai ndaonawo pekuti dai ndaonawo kaikadikidiki pekuti mhuri dzangu dzaizoona kuzogarawo inino ndozona kuti ndaita sedzimwe nenguva ndinoenda ndotowanikwa asina pekudini peudi pekugara ndikati ndiwo mashoko angu iwayo orait koko munoti sekuru wakaenda kujeri ndezvariinizvi pane nguva asi vainzi varikukonesa kubuda manje manje vakauti pane taingonzwa ichindipa mari yekishenzi ipapa vamwe vanogona kubudawo here o ko kana zviri zvechikafu zvekupfeka zvekuita sei hamudi rubatsiwe
zvizvi kupfeka tingagona kuti kana tichinge tichizoonawo zvekupfeka zvachezvo neudini nekudyawo tichionawo zvekudya zvozviita sei zvitiwawo nezvekupfekawo zvine zvakaita kana zveshangu izvozviita sei tichizoonawo chionawo kuti kana kudya tichionawo kuti tinodyawo tichikwanawo here. Alright. Ko vana venyu vamurikutaura vacho vakura sei? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I was going to say that. From Murewa, Ekuyoyo.
ndakandina mukadzi wangu uchivhitori mukadzi wangu achivhafa saka panaite mamunda kasanzwa kakadaiwo zvinondipa kaita se zvinondipa ndakatanga kuwara zviso rekuki zvino saka zviso rekuku ndakazoparanga iyi zvino saka kaita se kundakazounzwa kunoku nofeya ikwamurewo yekuti wabereki wangu akafa ende ndinotenda kuti urufeya iri right hurumende yekuti ta se kotakuonawo pokugara takuonawo magetsi takuonawo asi chichemo chedu tibatsireiwo yekuti tinogonawo kuzviitira nemaoko kwedu zimwe nezimwe wai yekutiwo ti kana matipo kana chimwe chinhu kuti wakomana wei itai basa iri utogona kuitawo zvekudya nezvekupfeka bhutsu tiri kudawo bhutsu tiri kudawo zvekupfeka tiri kuda pakanaka ko tiri kudawo maningiriki maredhiyo tiri kudawo maningiriki masora tiri kudawo ningiriki wana macheso makaseti kuti tesei kuita kuti tesei tigoridzawo titesei tifarewo ekuti utapandira pachi siminyika medu muzimbabwe otarisira kuti dai ndiri maoko asikaiti chiwewe wogona kubatawo zvezvibadze zvekurima uchikohwa zvisvino uzouyawoona kuti kana uchida mbambaira paipai unongogona kurimawo mbambaira uchirimawo madomasi muriwo asi nechikonzero chokuti unozobatikana maoko yana akasika kuita se kuita chiwewe anabva azvaoma zvikunu izvi uri kwakpakati pakuti ubate badza unongogupaurekerera unozopatika waita sei wariregedza basa rii badza riya rii hauchakwanisi kuriti udai wombomira wotwasamura zvima zveupfumu zvako zvopera padzimwe nguva makumbo unogona kubayiwa nemunzwa usiri kunzoba kuti yapa ndatemwa nebadza here kana kuti munzwa wandibaya wozoengerekana padine ronda kana kuti munzwa uripo watoorerapo woregedza saka ndiro dambudziko rikuru rinonyanya kuoneka pandiri kuti dambudziko iroro kuti utsvagewo mari chaiyo kuti ukwanisewo kuenda kumataundi kuti iwe ndakatora chigugatenga hembe hatizvikwa haugoni ukasvika pana hembe inanga yakuda mari iyo haugoni kuishandira sezvinhu zviri kunetsa kudai ndoshuwiro yedu inyanye ihombe allright bidza kurapiwa ndikatorwa ropa nedokta ndakatorwa panzeva saka ropa rangu bva raenda ndakaita 1 month vaiuya maresults yangu vandanzi ndina reprospection ndatorwa reprosi ndabatwa reprosi ndakabva ndatanda kumwa mapiritsi andasati ndaita sechanga chakunda kudyiwa chikunwe ichi nechikunwe ichi ndandakudyiwa neichi saka manje ndakabva ndatanga kuiswa pakosi yemushonga ndakuramba chimwa mushonga pagore inoita 3 months wapiwa mushonga 3 months wapiwa mushonga kudzirira kuti irege kuita sei kudimbuka zvikunwe zvako chivewa chiti chishoma kana ukabata moto unokasika kuunza kuti apa pane moto apa apa pana chakati apa chinondikuwadza ndokasikira yandakaita saka ndonyaya iripo zveshuwa isusu tinoda zvekubatsirwazvo kuti tichionawo kurarama kwedu inini basa rai randinoita inini ndinoita reki remipini kana ndadawo zvekurima ndinongorima kana ndadawo kupfuyawo huruizi ndinotopfuyawo mari hatina iri kutiraramisa muno tinoda kuti tichibatsiriwawo nemari iyoyo ikabatsirawo futi mitemwa inoi mane mari inotenga mombeka todya ehe ndezvatiri kuda zvacho izvozvo mbasha tiri kuzidawo nemari iyo yokutengerwa mombe iyo tiri kuida yokuti tichi iye brother wedu achititengerawo nyama nemari yacho iyoyo tichipiwawo tichidya ndaiye hangazvikwanisewo zvake iye ndizvo here
Saka ini tinonzi taona na Gladys Dreamness Aid pano kwa mtemwale present case and my challenges atino sangana na upano kunyanya warwere wedu wanoda chikafu chaka kwanira kana kuti chaka chena pakudya zvikuru ma breakfast ma lunches ma supper au tinoda kuti deno achikwanisa kungo achiwana zvine hutano zvinoita kuti miri yavo iwakike uyezve chimwe chatinoshuwira ndechekuti deno musha wemutemwa warinovhetwa zvikuru dzimba dzinogara varwere kuti dzinge dzinoratidzikawo especially magutters anopinda china dzakasiyana siyana dzinoda kunge dzichibviswa nokugadziriswawo musha wacho uchipendwa wonyatsoratidzika chimwezve varwere vedu havanai mvura yakachena semagiza tinoshuvira kuti deno tine magiza wokuvagezesa mvura inodziya uyezve nemabhohoro ekuti vangu vacho vanawo mvura yakachena yavanonwa kuti zvinhu zvedu zvinge zvichifamba zvakanaka mishonga tinoshuvirawo kuti deno vachiwana mishonga yatinokwanisa kunge tichivabatsira nayo chimwe chatinoda nembatya dzavanopfeka tiri vanorarama nokutsvaga saka tinechiti deno vachiwanawo hembe dzakakwanira kuti vange vachiratidzika vari vakachena ngatindo zvakanyanyokosha pavari kuti tinge tichikwanisa kugara navo ore saka vamuri kuchengeta pavari pachipatara sofa vangana and tinangoda kuzoti vangana vatiinawo varwere 42 pari zvino kuti tine vatinozotiwo kana vachinge vabatikana zvakanyanya pakurwara vanenge vari mamazi tine nzvimbo yatinovaendesa kuHarare kunonzi kuTDU kwatinovaendesa kuti vanobatsirwa matambudziko avanenge vachisangana nawo especially maronda avanorwara nawo maronda anoda kuramba achimuka saka anoda kuramba achiwana matreatments akakwanira ndo zvimwe zvatinenge tichishuvira oright izvi zvinhu zvekuti mapero mbudzi mungakwanisa kutsanangura kuti kana muchiziva kuti zvakatanga rini zvinotanga sei and vanhu vamunavo vanotangira pamakore akaita sei kusvika akaita sei vakaafektwa nemaperembudzi pari zvino izvi pari zvino vandinoziva veleprosy kana kutoti maperembudzi zvakatangira kuma50s chaiko ini semunhu akazouyawo pari zvino nhoroondo handinyatsoziva kuti zvakatangira papi chaipo asi ndichiziva vatiinavo vavechikuru hakusisina vadiki vanoafektwa nechirwere ichi vakaafektwa nacho vatori maold ages hapasisina vadiki ngeseerekanotimonenge muchi vamwe vanotouya nemabhadzavo nematemo ndichivawedzera panapa ndikavawedzera mari yacho inenge iri shoma 50 cents iyi haisiri mari baiyo ehe na orit seku vaita basi tabva kure tata makauya panapa gore ripi seku 1953 musati mauya panapa maimbogara kupi kumusha chaivo kumusha ndekupi seku kwakumba kwa parume anzwa kumba ndekupi seku parume kwakumba parume kumalawi okay saka kuuya kwamakaita kunoku makauya maane maperembudzi here kana kuti zvakazotangira
Amjazi. I'm going to go to the house. Ali vou vai na rua verde porque é bom mano a rua verde oh sa mano aí nem cá zinho ali com Malawi vou vai pelo vai não boia chico né daquanto a vai na cobrar um boia com o chico né muito bem a vasat I'm going to go to the house. Kau sanggali para makusir dan mau melawan mereka kena melawan. Kalau kau muda kau sanggali juga ini. Juli. Kasih ada bukan itu. Di mana ini agaknya agak teruk. Agak di mungkin amuz. Mula macam ini begini. Mungkin. Aku Saka John Bradbin magamone rese kuri. John Bradbin magamone kan magashika sisi. Okay, in terms of donations, you're all welcome and you're free to visit Mutema at our office. And for those wasanga kwase ku shika mkatini jibene, tina ma EcoCash accounts edu, tina EcoCash agent code, dimension code. We've got our AgriBank account, which you also can help us through my donations. And you can go to phone here, pa number za administrator, mutuza edu ma isama animomo. Then, as in terms of what our wish list, and well, there are some wishes we are wishing, but maybe to an our land, they need those things. And our main challenge right now is on water. Our water bill is rising month by month. Right now, Tanesh Kwetu Show about 7,000, and you don't have any money to pay for it. So if you can help us and assist us mainly kunawezemvula mune mabatsira then ku youth you just only $300 kuti vanhu vanotano right. So makasununguka for those vanokwanisa kutishanyira since our cash crisis iriko we've got our swap machine. You can just come and then moswipe mutsira ma donations enyu. You are also welcome and kuna vanokwanisa kutibatsira even in nezvekushandisa izvezvo makasununguka angave ma wheelchairs we also need them. Even on our wish list we also need an ambulance kuti mushedu uwane kuchimhanya since tine connection ine Harare hospital kwatinomboendesa mapatients. So tine machallenges ekuti mostly patient ikarwara inoda kutransfera yoiswa kuHarare hospital kunopara nyata transport tine dambudziko. So if there are some makasununguka zvavo you can also help us with a second hand or new vehicle which is suitable to be an ambulance. Then apart from that, as you can see, Musha Wedu, tichifambisa technology, we need also my computers, we need the photocopier machines, hatina, and we need the Wi-Fi connection, which also costs about $500. Those are some of my wishes
atinyamushuvira and kumaprojects kwedu we need about capital injection ya about $3,000 kuti tibooste maprojects edu also again. So in short, all donations they come through the office. There we can have all assistance and all information, you get it here. So we've got our swipe, we've got our mention code and agent code for EcoCash. For those who want to transfer my transfers in the bank, we've got our Agro Bank account. All of them, Munya Mishima Wana, Tentakao Miriga, Panavam Tiwana. For these and other stories, visit our website www.263chat.com. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page, 263chat.